what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya daga batesa Zimbabwe Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya daga batesa Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira Zimbabwe manya daga batesa Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. This is the program, The Forgotten Veterans, a program where we profile former freedom fighters, war veterans, a program where we also profile the war collaborators, vana mujiba, vana chimpwido. Chirongwa chenyu, murikona kunge mchiona chirongwa ichi muri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Tibatei tinouya ikoko. Ma ex-political detainees. Chirongwa chenyu zvakare, chirongwa chema Zimbabweans for Zimbabweans. Apo patinenge tichitaura nhoroondo yehondo yerusununguko. Hazvina kukoshera iwewe, zvakakoshera vana vazukuru pamwe nevana veZimbabwe, vana vevhu. Nhasi tiri kupi? Tiri muno muguta reHarare, uko kwatateera musikana, amai kana kuti ambuya Florence, kuti timbonzwawo kuti munguva yehondo vakafamba sei. Regai tigare pasi tikurukure navo. Vanzvadzi makadii? Tiripo zvawo makadiwo. Tiripo isu kuri sei kuno? Kuri right. Handiri ka? Mungoona kuri green kudai. Zvazoti green yekudiridza kana kuti yekunaya? Yekunaya. Yekunaya? Aiwa, tinotenda Mwari. Handiti ka? Tingade kutanga kuziva kuti mudzimai wandakagara naye pazuva ranhasi, tichidzokera kumakore asati amudzimai, asati amai, asati ambuya, kudiki hwake kuti ndiani? Inini ndinonzi Florence Simbamba. Ndakazvarirwa kuMazoe kuChiweshi. Okay. Muraini rinonzi Mavunga Crow. Kubare. We were born to 10. 3 vakafa vachiri vadiki. 1 drowned. Okay. And then vatazokura ta 7. 4 girls and 3 boys. Baba wangu was a teacher. Akatanga vari teacher was at a pastor of Salvation Army. KuChiweshi ndo kwakazara. Saka ndakakura ndine nomadic life yekungofamba places all over. So that gave me quite a lot of exposure. Saka pavana 10 maamuri wechinamba chi? Ini nanchiri wechinumber 4. Number 4, all right. Saka ndakaitira. Any question? No. Ndakaitira grade 1 yangu. Ndakatangira pa grade 1 yangu pa chikoro chinonzi Gwingwizha School. Anchanyatsoziva gore, but baba wangu akabva vachinjwa ndiri pakati pe grade 1. Vaendeswa panonzi paBobo Garandi School. Ndipo pandikazodzidza kusvika grade 3. Iri kupi? Standard 3 kuChiweshi. KuChiweshi. Ndasvika standard 3. Nenyaya yekuti baba vaichinjwa. He didn't want me to be disturbed chikoro changu. Vakandiendesa kuboarding kuAsha kuBulawayo. Salvation Army School again. Kubva ndanoita standard 4, standard 5. Ndiri mustandard 5, report yakauya isina kunaka. Very playful. Yeah. Saka mungoziva mazuva iwayo wakatadza kubuda pa grade 7 hauendi kuform 1. Yes. And baba wangu ari very strict nechikoro. Ndakatomborowa. Yeah, chaizvo. Saka chekuBulawayo hasichaita. But the time ndiri kuBulawayo, during my holidays ndaipfuura nemahifields. First born nemamedi anga yakusenza kuZUPCO. Okay. Renta kupi?
kuengineering kwaIfields pane zvandikanotisa ndichiri mwana mudiki marodhi angu asingabvumidzwe mavisitors. Point number 1 pamba ipapo saka ndandisingakwanisi kugara Sterek kuengineering. It was just on my way kuenda kumusha. Nyangoita 1 or 2 days ndoproceda kuenda kumusha because of that. Secondly, ndepandikatanga kunzwa zvanangomo mwaIfields. Kune mudhara anonzi Ngomo anetsa vanodisappear. Vantu adressa nezimuswe ravo. So I tried kuenda kumachipisa ndivataimire ndivaone. I couldn't. Time was very limited. Ndobva ndazochinja manje ndakuita standard 6 paGweshe school muJoshi. Baba vachinjwa paGweshe. Papa ne grade 6 and 7. He was really monitoring me kuti ndiri kustudy handisi kutamba here. Come grade 7 ndapasa zvakavafadza. Ndakaita 1-1 saka kuwana nzvimbo Howard hakuna kunetsa. Vakaenda neni ndakawana nzvimbo muHoward. Form 1, Form 2. After Form 2 maresults ainetsa kuuya RJC. Ainonoka. Ndakati ndoda kutraina kuita teacher. Moza paHoward papa ne 3 training schools. Okay. Teacher training, nursing, kana kuti mafundisi. So you have to choose zvaunoda kuita. At Form 2. Ndakati ndoda kuita teaching. Neshamwari yangu bva tafurirana. Ataenda notanga kuita trainer maticha. Maresults asati auya. Because same sina kuti ndoda mufundisi. Nhasi ndaitwa cold. All right. Ndobva tatanga kutrain teaching. Maresults akazouya muna March tatombodzidza teacher training. Headmaster Tisma pioneers secondary school epaHoward. Okay. Headmaster hands maresults ako on the top 5. Enda ku Form 3. Ndakati ndoda kutraina. Because I want to speak to your father. Vaiziva kuti baba vangu vaigara vachivabvunza Sterek nyaya yangu yechikoro. Hans, can you send a message to your father vazondoona? Vanga paGweshe padhuze nepaHoward. Yes. Baba mubva vauya. Varatidza maresults. He was very happy. But we think kuti she's a university. Ane potential kuenda through university. Saka ngaendeko Form 3 ngaziye zveteaching. Ndikati alright, I'll listen. Tabuda mclass teacher training. Tabek Form 3. Form 4. My best friend was the head girl. Form 4 in Nandri house captain. Mudomangu ndo maigara maimjuru. Nandri house captain of maimjuru. Ivo vanga vari Form 2 ndam Form 4. Saka tanga tina teacher ainzi Mutetwa. Aiticha history. Vanga vabva kuChipinge ana Stole nana. Papa ne problem yekuti graduate teachers vechitema vaitambira salary shoma. Chimbomira ndikutaura. Vaiwana salary shoma vechirungu vachawana yakawanda. Isusu zvedu students zvasinei nesu. Ende tatisingatombozva kuti maticha vari kuticha vanotambira mari. Missionaries, they depended on allowances. Saka akatanga kuti akauya muclass month end anzi makandiona ndaenda kuAikakam kuHarare month end ndakadzoka ndakaguswa muparavara. Hapana anofanira kurara mudhuri. Ainzi anticha Mutetwa, okay. Zveshe waitoita saizvozvo angodaro achaticha. Ane complain yesalary. Tikatoona kuti isusu tisita hatichatichwa. Munhu angotaura zvepolitics. Secondly, we didn't know as students kuti kune politicians vanga vakaiswa mumajeri. Okay. That time. I think ana Stole ana Mugabe a lot. We didn't know. Vakomana investigated ndobva vataura. That's another reason yatikufanira kudemonstrate. Saka vakomana discussed what action to take kuma dorms.
ndobva waninga nemazoe boys. Secondary school chete hapana teacher training, hapana mafundisi varipo, hapana manurses. Secondary school chete. Inini chivanda ku boys kwakune mwana wanzvadzi amai vangu. Saka he was aware of my meetings aitwa, my intentions. Ndobva auya tapedza kudining zvikanzi Florence vakomana vaita meeting. Nhasi apa akurarwe mutombo zviri kutaura mutetwa zve. Ndakati why? Zvikanzi we've got to march netsoka kuenda kuconcession. Tonoataka police station. Zvikanzi iwewe house captain, don't make a mistake wekutadza kuvhura door kuti vasikana vabude, because unopinda patight neboys. Anongoramba house captain, anongoramba chete kubudisa vasikana. Tunorova sekunomva wanipa heti netrouser rawo. Zvikanzi ozopfeka manheru kuitira kuti usanyanyo recognizwa. Inini shamwari yangu angari Edgar ndobva ndamubrifa svika ndamboinzwa nyaya yacho. Takafungidzira kuti kujoka. Yesvika kuma 11 tenzwe madoo vaboys dzawo vamuka. The whole school, secondary school yes. Papa ni form 4 from form 1 to 4. Papa madoo vauya. Manongovhura door. Pafenza meno twakakinura sei papa nefence, main fence inoenda kumadhomzi evasikana. Tabuda ndakati vasikana get dressed. Mem Juro, she was very quiet. Angone shamwari yawenziselia aibva kudarwini ikoko. But I suspected she was very much in touch with my comrades that time. Okay. Because of kumusha kwavo kudhuze nekubhota ainge iri in operational zone. But vaingosekerera vachita sei, she never really said anything. Ndokubva tabuda. Uyu tafamba netsoka kuenda kupi concession. Boys aminoti vaicommunicata vemazoe boys vanenge vakatadza kusimuka vakanorova tiche wechirungu vakamutswanya nematombo. Ndokubva takafamba that night. Tikati tiudzei purpose yatiri kufambira zvikanzi zvikutaura mutetwa hachaticha amwenda kutaura haticha nyaya yemasalary maticha. 2 kwanzi kune political prisoners vanofanira kubudiswa mujeri. Tikati wabudisa sei? Ende tachiri vana diki very innocent. Tikati okay. So we didn't think kuti sure kuno confront a police vane futi isine matombo. How are we going to win that war? But takangofamba. Which year was it? 1972. Takafamba that night. Hapana kaimba quietly. Kusvika tasvika pano tayambuka murodzi tauda kupinda muglendro. Kana kuti metro nokasiya vakazozvisarawo zvizase kuti vasikana havasisima. Ndovakaenda kwaheadmaster. Vakantaura kuti vana hapana. Boarding master wakati boys hapana. Principal nobva afonera police concession. Zvikanzi alright, uyai kuno concession. Muzopa official report. Saka principal wakapinda motikari vakuya vakutiteera concession. Uko police iri kuuya kwawadi. Ndobva tasangana nepolisi ubvo wavo. Nyisa motikari yavo pamberi pedu tese tamira. Uko headmaster vatopa zita remaprefects nemacaptains. Mazita Mercedes anyoro. Polisi yasvika yangotimisa. Ndobva watanga kudaidza list yemazita yangu ine. Zvikanzi endai kuside uko. Vataenda. Zvikanzi go back to school. Takambomira. Zvikanzi said go back to school. Headmaster achibva asvika. I think they were trying to find my ringleaders. Ndokubva tatanga kufamba. Tatanga kurowa nemamwe students. Muri kuenda kupi? Hatisati tatanga hondo nemapurisa. Why are you going back? Pamakamiswa ipapo. Patikamiswa takutemwa nematombo.
hamene kuti polisi yakazara ita sei takakontinya takungofamba kudzokera kuchikoro makaptain chete ndobva wazosara wotaura nemaheadmaster kana kuti vaitira kuita find out maring leaders kuti ndanani takazoona vamwese vakomuka vakutiteera takudzoka kuchikoro headmaster akatira kutumidzira lori kuti takurwe vakomana vati hapana nokwira lori we have got to walk to learn to walk takafamba makumbo akarwadza tosvika kuchikoro hapana akasungwa lucky enough I don't know why ndobva tapedza gore redu form 4 tanyora matest edu taenda Jose Mujuru anga ari form 2 she never came back haana kudzoka form 3 okay I think ndo time yakabuda nevamwe vakomana kwana kaJokoto school kwana Darwin ikoko they didn't come back saka tapedza form 4 pane course yakaintroduced nema Australian missionaries business studies saka vaida kuti mafundisi avo vechikadzi vasina kuroorwa hai zvainclude typing office work and so forth vadzidzire that course saka there was only one lady wechifundisa anga qualify anga asina kuroorwa the rest vanga vari vakomana vatinawo mufumfu she'll be very lonely we'll need 2 girls vanomita accompany kuita that course is 1 year course ndena kuna baba vakati go and do that course ndikati baba handidi toda kuenda kunursing kugomo ngweyo kugomo kwaishamisira iwa nenda ndesa application yangu kugomo vekugomo vakati it will take a year tine a very long waiting list sikana baba gore rese lompera wakagara enda unoita course muromo wakataura I remember there's nothing that you learn in life that you'll never use you'll make use of it I listened to my dad I went to that course takatorwa tiri 2 neshamwari yangu head girl where anzaniti Rufaro tobva tatorwa vataiswa paprogram yacho gore rapera ndobva principal kuBradley vauya vachiti ndiri kudawo somebody lady anokwanisa kuuya kuzoshanda kuBradley was manager finance office work and chichi zviri kundinesa so pagroup redu I think munhu atingangokupa indi Florence she's very good she's very nice ndobva ndarotorwa andamboaplya basa andaitwa interviewed zvikanzi munozoyechi 1 January 74 okay basa zveshuwa musi wa 1 January nandapa Bradley ndasvikapo ndopuwa makeys angu to the office tatakatengerwa mubhedha naheadmaster mastaff ese nematichers vese vaiuya waipuwa mubhedha wozobhadhara nechikwereti zvikanzi but imba hatikupi we're going to share nemalady teachers havasati vauya saka kune patrol masoja they are patrolling the area zvakanyanya unozoitwa sei unozovhiringwa nemasoja so vakandisa kumba kwadeputy principal kuva kune guest nemamissionaries ndoma ndakagara imomo chimunga ndichienda kuoffice ndichita basa rangu mastudents started coming in looking for places vaibhadhara mafees ndichizongopa maresults nemastay vanhu vauya kuna principal for finalization kuti tamutora uyu hatisi after 2 weeks mamwe ladies ndobva vauya so I moved kupi imba yandikapuwa yange iri kumagirls hostel ndichishena vamwe teacher I moved out togara that time I didn't know the principal vanga vari in touch nemacomrades okay he knew very well what was going Bradley ainzani principal ainzi Mujani Douglas Mujani okay I didn't know because naingopedza basa rangu office work 5 o'clock ndoenda kumba ndonorara ivo vanga vari busy nemaworkers it was an F2 school that time paichengetwa mombe huku tsuro chichichi nyambisiro I think quite bikirwa macomrades nemaworkers ina ndakuzviona tagara polisi ndobva yauya principal vasungwa vaendeswa kuMazowe prison variko ikoko vakatochwa vakarohwa
zvoti mukadzi wakasiya nenhumbu akasununguka. One of the teachers akadriva nemwana kunomuratidza mwana nemukadzi wake akatadza kubata mwana wake maoko nekurohwa. Variko kumazoiko. I don't know what went on. Ndobva zvanzi nemupika secretary wavo. Pasara pane vice principal. Takona vice principal andinga palunch. Florence, just get a jersey. Make yourself home. Rudiwa nepolice. Kati vari kudeko vari kuda foni here. Sikanzi aiwa just vari kuda vane track. Ndangotora blue jersey kangu kari light mandapfeka. Mandapinda mutrack. Takuenda kubase pavanga vadevelopa interrogating base pamadziva. Kudhuze nekwamadziva. Yes. Vanga vaisa macaravan. Yeah. Pakuenda, they were talking to me nicely, mapurisa vechivanhu vatema. Shanzi, we didn't know pakauya such a beautiful girl paBradley. Wakatanga rini ndobva ndataura. Tasvika pamakaravana mapurisa aya akachinja. Funza ndivanhu vana ndichikurukura navo vaya. Pakavachinja. Ndopinzwa mukaravani mamune mawhites, mazara mawhites nemablacks. Vavatanga kundinterrogate. Ndichirohwa. Ndichipuwa mabreak. Svikanzi musi wakati makomrades akauya pachikoro vakabikirwa zvekudya. You were the only lady pachikoro. Ndikati date ramuri kutaura. I agree with you kuti I was the only lady. Because zvishwa vamwe vanga vasati vauya. But handina kuona makomrades amuri kutaura. Svikanzi kana. Nyambopuwa break. Ndadzorwa futi ndarohwa. Ndakapuwa mabreak about 4. Funga. Think carefully. Svikanzi pane vanhu vakauya vachitichi vada school fees kwauri. Ndikati audit akabva panapa 2 days ago from headquarters Salvation Army headquarters. Angauyawo zveshuwa wechirungu. Aka audita zvinhu zvangu zvese zvazviri order. Banking yangu yangu iri up to date. Cashbook yangu iri up to date. Cash on hand zvese anodhindaka. Ndikati kana maakudaro anditotora mabooks. Auditor akaudita. Zvinhu zvangu zviri right. Hapana mari yakabuda. Hapana munhu andikapa mari. Zvavanetsa. Break. Ndovharata. Pane munhu pane vanhu vakauya vachida mari. They were insisting. Ndikati muri kuramba nditotora mabooks. Tiri kutaura kudaro pakadimbura mumwe murume andakaona panze. Ndovandati, can you call that man? Ndovadaidzwa. Ndikati baba iva musiri makafura muoffice mangu muchibvunza nemafees epaBradley. I took you as a parent. Arikuda kutsvagirira mwana nzvimbo. Ndopamunoshanda here pano. Ndikati this is the very guy, the only guy that I saw in my office asking about my fees. But he never confirmed getting a place for his child. Ndikati, do you know him? Angari informer wavo. Yanetsa. Ndovanzi get out. Vakontinue. Ndadzoka futi. Ndarohwa. Ndadzoka futi. Ndakati muri kundirova zvenyu, you're forcing me to lie. Hapana ndakaona. Hapana ndoziva. Ndovabuditsa tsamba. Svikanzi whose handwriting is this? But it's my boss handwriting. Sema-secretary, will you quickly adopt it? Yes. My handwriting in my bosses. That's my boss handwriting. Svikanzi ndo vakanyora zvese zvatobvunza. Iwe uri kuramba ndavazi. Ndikati akana. Havangambondinyepera. Ndikati, can you give me that letter so that I read it? Varamba. Saka it was a trick. Yes. Atogara ndoburiswa futi. Nomborohwa. Ndagara. Dzakuma7 manheru. Svikanzi waramba. Takukuendesa kupi? Kujeri rekushamva. Ndiko kuchanodura zvese. Yata, okay. Hane munhu mutema. Do you need anything that I need something warmer? Because I don't know when kuenda kwakaita sei. And okay, we'll drive through Bradley. You pick up what you want. Just racho rokutaura jacket roda kutaura. Havana kubuda pachena kuti vari kunondisiya kuBradley. Vakabuda vachiti kuenda kushamba. Tamuroad tafonera kushamba kwakazarisa.
saka sister akukusiya vakuda kuita nice kwandiri advice yatinokupa don't move out of the school grounds uri wega don't talk nevanhu outside ende zvazvo hapana andaiziva maworkers I hardly had any talk kana kutovaziva kuti ndanani vekukitchen mastudents vangu apo ka saka vice principal ava pandakatorwa vakangosara vakagara pasitubu zvavanetsa kuti principal aenda secretary I had a young brother kangu last born kari form 1 tobva auya vaona kucheka kuti aona nepiriviri nekurohwa zvikanzi sisi siyai basa endai kumba ndakamboda kucheka his advice kuti ndakuenda kuma ndinoita follow up that application yekunursing ndakati no I will survive vamwe vanogara sei first thing yandikabvunzwa navice principal vanga vachirida chikoro zvikanzi warepwa ndikati no they didn't do that but vandirova so vandaenda kumba kumandarara I continued working after 3 months principal ndobva vaita se vaburiswa kucheri kubva vauya we continued our work that's 74 macomrades ndipo vakatanga kuita show up vanga vakuya kudining then one Saturday se-operational zone tatisingauye kutaura taingouya banten for shopping tatafoma ka-dancing club kedu nema-lady teachers saka tatiri mu-classroom ndobva mukuru komanda wemacomrades auya hapana akamuziva ndobva ngoti ndinoda kuona lady ane makeys pane phone my office ndomega mamune phone maprincipal mamusina principal aitodairira phone muoffice mangu zvikanzichiziya ndobva ndaenda mind zvakandibhowa I didn't want to bother my weekends but young handsome guy ndakati kuti ndibvunze zvakawanda zvikandaita emergency chokumbira phone saka ndaka-understanda word rekuti emergency ndobva ndamhanya kumba manditora mati mandamukinurira kudhara vanhu vaibatsirana akavasiyana nezvinezvi ndokubvafona ndakatobuda kuti privacy anyatsotaura zvese zvaari kuda vapedza mandakiya we continue to play mangwana acho Sunday vadzoka futi this time kwatumwa munhu nandiri kumba kwangu pane vanhu varida foni ndakati foni yedu haifanirwi kungopiwa chi vanhu ndoni same guy ada kufona nyamba vaswera vakakomba panonzi pachoto pamashops pagedhi repablak ndopavaswera vari vachitamba ipapo pacomrades ndobva ndamuvhurira ndikubva fona aenda I didn't talk much but zvakandibhowa asi conversation hamuna kuinzwa futi yakati handina kuinzwa ndobva ndaenda Sunday kwakuma6 kwakatumwa mukomana zvikanzi all the girls taibatsira futi kuchengeta vasikana na this other lady teacher tisati mami in charge of the girls vari kudiwa everybody nematicha kuhall kati nani kusvika nema-freedom fighters moza ndaibika kasadza kangu ndakangosiya kakadaro kakutaura vasikana neexcitement kumhanya kuhall vakomana vatozara kudara topinda ina rakagara kubheki ndobva vapinda vakawanda kualtar chaiyo kupulpit vatanga kuimba zvimbo zvavo nyambisiro outside vatokomba vamwe vakomba for protection yemastudents vatanga kuimba mukuru wacho uye akutanga kutaura ndipo ndiruwe nehana kuti asi ndiye mukomana uye angachikumbira foni zvikanzi mukomanda ndinonzi mabhonzo tiri kuopareta tiri munhu but tiri kuswera titamba panonzi pabatcom paigadzirwa road ndotime yavaisa tara inoenda muandarweni but tiri kuswera tichitandara zvedu tichimbodhiraivha motikari dzetransport but kana yatime yokurwa tinenge takurwa we are operating from China
president wedu ndinamaning stole mugabanga satawe voimba dzimbo dzavo vopedza vakatora over an hour vachiadressa students. Ndobva tabuda mumwe ticha ainzi Dlamini wechindevere akati, do you want any assistance? Tokubatsire svika, no, we don't need any assistance. Kana chikafu chenyu. Principal wavhura tuck shop. And do you want anything to eat? Shikanzi, no. Nemo what you went through, we know what you went through. Ninyaya dzekutifida vakutaura naprincipal. Isi kana taane nzara tinopaza so. Kubva vapedza kubva vadisappear. My students vanga vakufara. Yeah. Especially ku boys. Togara. 74 yapera. But kwakwakuitwa open to open battles. Yeah. I remember musi wakavhara chikoro. Papa kaiswa landmine just after the gate repachikoro. Kwakapfuura bhazi revana vechikoro vachienda. Rakapfuura, kwakapfuura motikari yechingwa, vakapfuura yemasoja, vabhombwa ese, vafa, varungu. Takatarisa so padhuze. Ndobva ndege dzatanga kuuya. Muzati takatarisa so tiri paoffice. Ndege ichiuya 1 yarohwa down. Kwakarohwa about ndege 7 takatarisa dzidonedzo. Pano ndipakakuwarira mabhonzo ipapo. Okay. Saka, it was a very tough battle. Vokwazoya Ishe Makipi. Vanhu vese vaitwa rounded up. One morning, vadzimba dzese dzatungidzwa nemoto, chembere dzakapisirwa tumari tubumba chichi. Hapana munhu akaburitsa anything. Vese vakaiswa mutraka vakaiswa Bait Bridge. Vatasara 75. I continued. Ndo pakanzi 17 boys were disappear. From Bradley. Bradley. Right? But vana vakomana, they are so secretive. My brother didn't tell me zvese zvaiitika. Kuti pane musanganiro kuitwa makomrades ari kuuya kumadhomes, iye anga tori palist yekuti vaende. But zvikanzi tombotora 17. Because ndovatokwanisa kuita se protect. Vakafamba kusvika vakuchesa. Vakatadza kuva protect. Ndovati uku muradio zvatobuda 17 boys have gone missing paBradley. Zvikanzi chendai munomangara pa nearest police station muti tatatorwa neboys. Saka tatotiza. Ndobva vaenda pa nearest police station vese vakadzoka kuchikoro. Hapana akazokwanisa kubuda. Inini auditing yangu auditor anga sasa uye kupi kuBradley. Ndaingonzi kana akuda kuaudita mabooks principal vaitondi driver ndo yakuno ku headquarters ku Salvation Army. Ndopedza 1 week ndichienda kubasa ndichigara muno muHarare vachicheka mabooks wozonditora ndodzokera. Zvapera zveboys. Takudiscuss frequency yacho yanga yanyanya manje macomrades. Matichers anga ngopika pakaenda 17 boys, some of them pange agriculture teacher in maninji akarowa zvekutadza kana kugara basi. Masoja wasmi. Yemasoja. Ndobva ndati kuna principal, I want to play it safe. Ndakasungwa futi vanondiregedza this time. Ndoda kumbotsvaga ndichinje nzvimbo basa mbindura. Pane a big supermarket yainzi BND, a departmental store. Yanga ine drapery, doro, grocery, furniture. Ndobva ndatorwa basa ipapo reaccounting that time. Office yangu yanga iri upstairs. Zvikanyanyotaura naprincipal kandoda kumbochinja. Ivo principal wanga kuti Friday akangosvika malessons akapera Friday vatopinda nemotika nemhuri yavo kuno kuHarare. Vanga vako vakaimba Second National. Ndikubva ndiri imomo ndakusenza muridzi weshop, muridzi wethis hypermarket
akambodisappear for a month. Kana kuti angaenda kumusha kwake kana kuti angaenda kupi, I don't know. Saka pane mukadzi wechiGreek ainzi Florence ainetsa. She didn't want me kundite office work, accounting yana ndahayirwa. Saka ndaiuya every morning unditi, Florence, take that duster, dust this, pack this clothes. Basa rake ranga riri patiro. Ndakambozviteedzera. Ndipo ndikaobserva kuti varungu, she was not nice. Maitengeswa quality clothes. It was the best shop Maharari, next to Fellows. Yeah. Varungu vaiti vakauya kuzoshopa hembe. Vaichinja madiro, kana vaitenda nehembe dzavo vozodzoka. Kana ari munhu mutema, vanhu vatema vazhinji vauya mateachers nemanurses, haabvumidzwi kana kutochinja. Haabvumidzwi kana kutodzora. Zvese zvirimo zviri munzira. One morning twakakwidza, ndasvika kubasa. Ndaona kuti basa rangu rabehind. Boss vaye vakadzoka. You want to check? Murume wa Florence aisenza ku liquor department. Anga ari manager ikoko. Ndobva ndaenda straight ku office kwangu ndatanga accounting yangu. Florence, you haven't done what I've told you. Ndakangombata bvudzi. Ndobva ndamukwekweredza ndiramurova. Kune murume wake straight. Akatanga kuscreama. Leave me. Murume wacho kubva kurumidza vasvika, what's wrong? Ndikati zvaari kuniitisa is job description yangu. Muridzi wemabooks akauya, I want to see kuti ndaitei. So far I haven't done anything. Because ndiri kupiwa basa risiri rangu. That's why nanda kumurova. So Florence, you are wrong. Florence, she's right. Yatongwa ka. Mangwana ndauya kuba. But as no boss, Pindre is a very small town. Jaja to spread. Then, yeah. Florence arowa murume ungarowa. Mazoyo varungu vaityisa kurova. Ameno sindisina wokusunga. Ndobva ndakontinya basa rangu, ndoita zvangu zvese, cashbook yangu, profit and loss account yangu, achibva adzoka muridzi wechitoro. Saka I was very much impressed ne-profit and loss account. Because zvakamupa direction yekuti business rake riri kumira sei. Kana kuti akabriefwa nekuti ndaandarova madam wapatilo, I don't know. Saka inini ndakangoti hakuna kusina problem nevana. Ndakuenda kupi? Kuumba. Ndanga ndaroorwa that time. But nansa ndachata. I was preparing for my wedding. Ndikati ndakuenda kunana mama. Ndononyatsogadzira mushe wedding yangu. Ndanyora resignation ndikati ndichada basa. Murungu wacho akashupika. Why? Ndikati I can't work like this. Ndichipuwa my instructions asina any job description yangu. Ndobva ndapiwa mari yangu. Apo pabhazi maparents angu anga vakuchinoi manje. Unonzi kusumbara. I went there. Unotanga kugadzira zvewedding yangu. September 13, 75. Vandachata. Ndakachatira kumabvuku. Headmaster vaye vakauya nemudzimai wavo for the wedding. Zvikoro zvovhurwa. Zvikanzi we want you back kuchikoro. Tadzokera futi kupi? This time I felt ndane protection yemurume. Patapuwa imba big one dzema missionaries. Takugara mba medu. Tagara. Principal akati matichers haana kudzoka. Holiday. Vana they are supposed to write my exams. Apana, so far my interviews andaita, apana teacher achada kuya kusenzera kuno operationals. Maichi muna mundopinda. I've checked your file, you can teach. Manda kuteacher English form 2. Vatora mumwe mukadzi waticha vamuisa ku banking and kureceive mari, kureceive mari anga asina accounts but ndaizoita overall accounting. Ndakuticha paya. My husband anga ari very good English teacher, saka aindibatsira. Vana ndobva vanyora my exams,
buderitsa about 80% passes form 2. Tapinda 76 tane firstborn yedu tagara the whole haya tonyanya vanhu vamakipi kwane inonzi chii akuchafambwa usiku Curfew. My husband akati ndakutsvaga basa somewhere tibve this area zvanyanya ndobva tenga pepa bvaona advert ndobva aona ejob kupi kuRio Tinto High School ndoze nekuEmpress Mine uko it was chikoro cheEmpress Mine vanga vaita build for the community kutenda minerals avaimina. So end of 76 we moved kuenda kupi kuJombe. It was in Jombe. Atinoziva kuti tiri kutoenda kuri west. Kafundzira kuti tiza mazanda forces. Tosvika kuJombe kuye vachibva vaitwa principal high school pacho. Ini nanda kuticha kuprimary. Ndichivabatsira mabooks. Saka ndaifamba about 6 k's kuenda kupi primary. Ndakuticha kuye nyamba vachimunda tospotwa nemazipra kwakuri zipra area vakutanga kuita meetings tuze nekumashops ino uku pane vamwe vainzi aniko vechindevere vanga vakamusha wavo wakanaka shwaze ticha grade 2 murume wanga headmaster kune imwe primary bva vakamusha wavo ndokubva vaite chipati yekuvhura musha wavo imba yavo bva vati invite papa kazara. I suspected mazipra anga aripo but I didn't confirm. Ndo pakatanga nyaya yekurekruta maticha kuti vaende kupi kuZambia. Paripo pandasiya pakaadresa namabhonzo muhall kuBradley vakandisumudza sikanzi you have a secretary here ari kupi ari muno here as if utanga asina mbondoona kanzi ngaasimuke muhall ndakasimuka nemastudents sikanzi ndo vasikana vatiri kuda kuZambia vatiri kuda kuenda navo kuZambia nanzi andarorwa ndobva ndatoona kuti ndatogara ndiri target yekuda kuenda kupi kuZambia kuda kuendwa neni kuZambia saka tachinja uku nyaya yekuZambia yatanga futi this time nemazipra ndobva tanzi naheadmaster mangwana toda everybody auye panapa vakatina 6 kalona 5 very early not 8 o'clock dzatotanga nadzo chikoro shana Mrs. Una maichimunda you are new here will you find your way ndopfuura ndichikutorai kumba here ndikati no ndakuziva my way pamwe ndaimbodriver nansina license kuenda kuchikoro pamwe ndofamba pamwe ndokwira bhazi raenda kulowa gwero ndikati ndakuziva don't bother ivo vaibva kumba kwavo nenzira dzekudimbudzira ini ndapinda murodhi ndaenda ndakaita chadzimira I'll never forget that day ndakafamba from 5 o'clock ndakafamba kuona ndarasika ndakutedza mapipes anoenda kukariba emagesa ndakachipati rodhi yandajaira from 5 to 12 ndichifamba nyamba ndaitenderera same place ndobva mvura yatanga kupfuna ndakaona a very big python yakamonerera pamhembwe mudeni ndobva ndasvetuka zvezvekuvhunduka kuti nyoka pandikasvetuka ndakangoenda pane pagedhi apa ndakati chii let me go back ndichiona kuti imhembwe chii ndobva ndadzoka mandanyatsoona vandadzokera I met murume ane bhasikoro amechimunda what's wrong matota what exactly is going on ndakandarasika shanzi Gwenzi school iri apa ndakutoona chikoro chacho ndakati chinonzi chadzimira ipapo timu yekuda kuenda kuZambia yatosimuka that's how I was saved ndobva ndasvika pachikoro it was too late to teach anything ndaneta ndane nzara ainzi maindovu vandipa hembe dzavo vandachinja vandibikira something sadza vandadya vanenda kuna headmaster vandataura what exactly happens zvikanzi too late saka
After that, murume wangu bvata, uku aiswa palise wenda Russia for training. Aingugara, chikore chiri kuedwa nikamufana anga chiri mudiki those days. Nyamba uri kuita meetings, zvikandicherekedza kuenda kubasa. Uchiswera pamba. You are straining yourself. Nekufamba is too much. Plus, zvikoro zvazvatanga kuvharwa. Primary schools, machief vaingouraiwa, vanhu vaingouraiwa zvisina tatisina kokuenda. Kumusha kwedu, my husband originally comes from Mandarin. Kwakusasafambika usingalaiki nemakipi. Saka tikatoita tasina kana imba mutauni. But atenga a little stand kutuze neku Empress mine. Svikanzi uchena uno supervisor building. Chop chop. Because the things are going tunoshoshaika nekokuzoenda. Ndakuenda kumusha. Ivo vakuita sei vari kucontinue. Saka time endeyo kuchikoro. Kwanzi maitsungi firstborn yangu nitsungi. Makutopinda pataiti nekubikira makomrades. Nangoti zvandakatiza uko zvakamboda undisungisa. This time it was not a general endaibika kitchen. It was going to be me. But okay. Nandesa makabeji angu, say F2, my chickens. Side dress kwa ni mazai. Ngaigirwa bucket remazai ni my chickens. It was an easy place yekutwabikirwe because nzvazviri ready. Ndaitokwidza moto wangu panze ndoisa mapoto angu panze ndobika. Kana kwanza ana muchimbwido wari kuzotora. Uku wanga wane system iri very different from Mazana forces. Vaiti anobika mumwe, anotakura mumwe, anosvitsa papoint mumwe. Okay. But they would make sure kuti vaona munhu ari kubika. Ende chimbwido atakure zvekudya asina kutesta. Ndaitotanga ndatesta iwo test. Wenda unovapa wodya. Saka one Saturday afternoon ndabereka mwana unana ni vana 2 ipapo. Musikana paida mwana. Ndikavana let me go for a walk kunze kwechikoro. Kwakune big orchard ko. Ndokubva ndaenda. Ndiri ikoko ndakangocheuka. Naye maweki kwemudid akabereka zvombo. Shansi yabonga mama siyasuta. Skanza mabhuna ngapi. Katale chindevere semundakadza kwashaka ndaichizira. Chikoro chaiti ichi kembe masoja iyi mashops uku. Saka masoja vaisvikira kumashops ndiko vaitira meetings avo. So I continued cooking with the comrades, taking my own risks. Ndiri kumusha, zvimwe zvinosekesa zvehondezvi. Ndiri kumusha vanitambira nyuzo kuti sekuru wangu afa kuchiweshi, baba wababa. Murume wangu atenda, vachitoro sekuru avigwechi usipo. Skanzi kana waenda unonzoka next week, ndoenda kuchingura kutrain kukadoma. Kati, it's okay. Saka tinaunyanyonzwana namazuva ekuita sei ekudzoka. Ipapo baba vangu akugara pamusha nemukomana nemurume anoshanda vachirira mvura. Saka ndakakwira train iri Tuesday manheru. Svika pakadoma kuona train station makazara. Ndikati I can't sleep panapa nemwana anomubatira zvirwere. Kwakwane keshu but makomba aibvumudzwa kufamba. Empress vachidaidzera. Vanati regai ndipinde mukombi ndonorara kuEmpress kumind yako. Kumind kwakune ma best friends edu ainzi ana Mandazi. Saka ndapinda mukombi ndakati kubva panoperera makombi pamind pane kamufamba ana Mandazi agara kumasababu. Anofamba neni papo ndiani. Kati better ndiburukire pamusha. Pamusha pari very near the main road nenda Gokwe road. Kuna Munyati. Kati ndroburuka nenda pamaihove pamashops. Ndakavanokera ndorara ipapo ndozomukira kuseni ndichienda kupi kumba. Ndosvika pamaihove ndoburuka. Knock knock knock. Maihove angavhure.
ndiani maEdmund. Saka zvakavanetsa kuti ndiri kugara kuRio kure, and at that particular time ndiri kutsvagei. Varamba kuvhura dhoo, svikanzi tarambidzwa kuvhura madhoo. Ipapo ndakuona motikari dzemasoja dzinodhiropa vanhu ve-night patrol dzikapfuura. Ndikati panapa ndafa pana. Mandaburutsa mwana wangu ndayamwisa mwana. My prayer was dai mwana angu rega kuchema. Ndakakwira mumango. Panoti mhanda apo mandagara. Ndakabereka mwana umusana. Ndakasunga mid short tight. Handina kurara, mwana ndiye akarara. Kwakusenseni ndakato masoja aitofamba ndiri muti nchivaona patrol. Kwakusenseni vandaona chitruck chemasoja chaiya chizopika vanhu vanga vari panight vachaenda. Ndikati zvase vandabuda vandabva pamba pai pashop pai vandaenda kumusha. Ndasvika kumusha baba akati kwakanaka kuya kusenseni kudai komotikari iri kupi. Ndikati no ndabva nekukadoma ndikubva kumusha sekuru vakashaya. Tikanziwo saka marara kupi kwamandaza here. Ndikati aiwa ndarara pamashops baba ndarara mumuti izvozvo ndine hope. Abva ndangofidha mwana chibva ndabatwa nehope mandarara. Masikati murume wangu pfefe nemota. Amoni mai okadoma wazokuchungura. Ndikati takamisana date. Vanhu vakaexplaina kuti ndarara mumuti. That was the safest way of doing it. From there, kubva tadzokera kuchikoro, I continue nokubikira makanda. Saka one weekend ndakauya futi kumusha. Papa nemurume ainzi Ndlovu. Aiti makabeji ake nematomatoes. Muna Munyati. Nomataishera mvura. Ndaimukirawo kunochera, I didn't want kuchera mvura yabvungudzwa nevamwe. Masoja airara vaipatrol ndobva vamufura. Mhere yatoo mhere munhu afa. Munhu ari kuzvirimira makabeji ake. Because aitira vanhu vekuempress madzimai emusika vaiva vazoda. Ndobva ovigwa ndodzokera kupi kuchikoro. Yekuenda kuRussia yapfiriridza kuna baba manje. Paanga achandivanza adzamara anditaurire zviri kuitika. Ndiri kubikira makomrades. Pamwe ndaingobhoirisa muguru remazai, pamwe anything chiripo chiri agent ndozvandaibika ipapo. Pamwe kasadza ana chimbwidwa chichitakura vachienda. Then one Saturday vanhu vaimwa doro pamashops. Ndobva pauya bhazi raibva kupi kuKwekwe richienda kuGokwe. Ndobva ramiswa nemasoja. Vanhu vese vakanzi out. Wabuka voice swaraini. Zvino toda kuti mutaure nhamba dzenyu dzepachitupa. Buritsa chitupa nemusoro. Saka papa nemumwe kamudhara kainzi mandiregerera kakane shopi ipapo. Amene kuti kaitsvagei pabhazi kana kuti kaida kuchingura sambodhera amene. Ndobva angonzi sekuru nyamba dzenyu dzechitupa chii. Ndobva katadza ndanda vanzi twa d. Saka papa nematichers vanga varipo vanga chimwa zvodoro. Abva zvavapo. Pane mumwe ainzi Mutambara aibva kwaManikarendo aidziya musoro. Ndobva akasvetukira bvutira futi musoja uyu. Ndobva aikandawo povha mubva yaigama futi bva yatiza nefuti. Ndobva atanga kumudhaya musoja uyu. Kumugara matundundu soja akarohwa naticha. Vanhu vakatarisa achinzwa povo yakufara yakupembera. My husband was there. He drove kupi kukembe yemasoja. And I want to see mukuru wenyu. Mvaoneni mukuru wasvikanzi uyaone zvaita musoja wako. Zviri right here. An old man ane mhosva yeye. You take the responsibility of burying that old man. Vauya vese nemukuru wemasoja. Vatarisa zvobva apologize zvanzvisho wakanganisa. We will punish him. Ngemuromo akataura. Kubva yapera. That's 78. The war continued. Kubika, tichingobika. Papa kupisa nyaya yerecruitment yekuti vaende kuRussia. He had no choice other than to tell me.
I might have been listed kuenda kupi Russia. But my worry is vana vanosara vachengetwa nani. Inini I'm the only one, is the only one in the family ana mukoma ana hanzvadzi anosara achindichengetera mhuri newe nevana ndiani. Ndati kana zvanzi uende naMwari you'll go. Ndosara ndichionawo zvekuita. Patiri kutaura daro mubva pauya tsamba yeMinistry of Education. So they've been heading this school 2-year train. Kudara kwaone T2, T3. You have got to train for another 3rd year. Kugweru nzvimbo yako yatowanika kudara. For 1 year. Then uzodzoka. And I okay. Governor briefer my comrades ayasvika tatisati tanyatsoita very ready kuti simuke newe. You can go kupi kuchikoro. Vaenda kugweru. Inini aone activity dzaakuita hondo yaita escalate kuti andisiye koko nevana moyo wakaramba. So I would rather kuenda kunokusiya kuna Tsano kuHarare. Ndoenda kutora gore rimbotana kupera. Ngati pakanaka. Gore rapera. Tuta zvinhu zvedu vatanosiya tapeka kumusha. Ndobva tapinda munzira takasvikira muno muHarare ya 79. All this time we've been supporting this struggle. Takasvikira kuZengeza kwanzazi yamwene vangu. We spent Christmas there, we spent New Year. After New Year takazina mabvuku kwanzazi yangu. Hanzvadzi yangu uye kurenda kuhaifiridza anga azinganemba kumabvuku. Tsano ndakambokusira ichi mhuri. I will be away for 1 year. Ndasvika ndakasiya uyu nevana. The way hondo zvayaita yatekeshera. Hanzvadzi yangu kana muno muHarare vanenge vatooma vakomana vacho. Zvanditsokei pakanaka. Ndasiyiwa zvikoro bva zvavhurwa bvaenda kugweru. Indasara ine I'm qualified. Handingambogara, I must work. Vanditanga kutsvaka basa. Kuti vandigira newspaper every day, kucheka mabasa mupepa. Pamwe ndambobuda ndaenda kumasasa, maindustry ekumasasa. Kwainge kune maqueue asingaite. Those days vanhu vemuHarare vaitoziva kuti pane kambani yakatiri kutora vanhu. Ndovaiona pane queue apa nekuva vazhinji vacho varume. Kusvika ndazodiscussa neshamwari yangu aigara mumabvuku anzi Pamela ndakambodzidza naye kuHoward. Ndeve mutown. Ini ndiri wekuRuzevo. Saka neshamwari iwo wakadzidza una problem. Mazuva ano vanhu vakutorwa through my employment exchange. Ndanonyoresa my employment exchange. Ndikati ari kupi? One director. 1. Yainzi KIPS. Iri padhuze ne-HM Baba. Yanga iri padhuze nepa-HM Baba. Vaine director ye-public service opposite Monomutapa. Ichiripo nanhasi. Ndobva ndaenda vandaisa mapepa angu. Svikanzi come and check next week. Vandaenda ku-public service vandaisa mapepa svikanzi uya for typing test. Next week mabasa 2 abuda. Next week yacho ndakatanga nekueducation. Ndatanga kutaipa. Varungu vanga vakazara mugovernment. I didn't know kuti vanga vakazara vanga vasingagoni. Mozataipwa matypewriter ka. Isusu tainzi tisuma top notch secretaries, so many words per minute ne short end. Iyo ndakateswa nemurungu. Iniko a small paragraph. 5 minutes ndapedza. Iyari cho. Vatona kuti uyapasa vatanga uchema murungu we. Vandataura nzwa pasa unozotanga basa. Pakati musi wa6 here, musi wa7 achanyatsoziva. Ndobva ndaenda kweku kuSunlem KIPS kuya. Svikanzi uya kuinterview. Apo tatawanda manje vanhu vatema. Tatora about 8 my ladies. Takateswa aptitude test. Takateswa typing. Takateswa IQ. Tobvunza kuti which ministry is this one, government department. Kata okay. Kotazivei. Kata it's okay. Then come for results next week. Following week tawaya svikanzi tatorwa at least 6.
Takati community government department, you are not telling us the building. Takangora tizwa kwana El Grey kuya. Nepa window. Need these 2 white ladies. Because ndoko mnuwe. Zware tanga basa rashika. Kunana match. Kuvataenda tashika kubasa kwe. Chuni, basa racho rukunzi basa. Rukuverenga tumakadzi. She said in alphabetical order. To me, it didn't look challenging. I expected to have a tray, a work to type. I expected to have minutes in a short end. Cannot quisk our accounts department. Apana chakafamba. Takagara for some months. Tingo verengesko to my cards alphabet. Ninda kutsumba kwenda kunesi. Chinjabas. And across the Ministry of Health, Mandabvunza, actually we responded to your application. But I have not reply. Which address did you send? You know who Makonda Kakuna Baba, Apango to change Garoi. Yoko Gashikirichi. Skanzotita reapply patch. Okay. Tukuva Tagara. Vamwa, Vaitora 1-1. Kana 2-2 vachivapa matypewriter. Inini umwe musikana anonzi Stella, but asara 3-2. Stella uyu angari munun'una wamaichambati, vakazita Minister of Finance. Baba mukuru vanga vari secretary, vanga vari attaché weZipra kuGermany, wasiti kuGermany handinyazoziva. 3-2 tasiwa. Little did we know kuti tachivhetwa. Tachitwa followed up. Saka one morning, one of the white ladies akangoya akati, Stella, can you take your handbag and follow me? Stella, akati maybe mina ku office yanda kuendeswa. Vabuda. Moza pa convent pepe. Ndipo akanzi bye. We don't want to see you again in this area. Nyambisirwa anganyora tsamba kuna sisi wake. Kundakaona basa chichi. Ndobva yetwa intercepted. Yaenda kupi? KuGermany kwacho kwakuna baba mukuru. Isisi we didn't know. Vadzoka pandiri. You can take your handbag. Come up. Tenda ku 9th floor. Tapinzwa mune office. Asana mbona Bible rakakura kudaro. Bible kukura kudai. Can you touch this Bible? Hold up your right hand. Can you swear kuti wakagara kwakati this period? In Bible. Anero. Katika swaka discover zvokusungwa kwangu. Siku. I couldn't understand. We didn't know kuti taenda through vetting process. Mandaswear. Kungobuda imomo andakudzokera ku office. Ndakabva ndabuda straight copy ku post office. Mandanyora telegram to my husband kugwero. Daddy uyaikumba. But don't you worry, vana vese vari right. I said right, but it's important uyaikumba. Friday was a shock ma 8-9 of shika. Ndakati I told you ndakawana basa. But basa racho handisikurinzwisisa. One, it's very demoralizing. Hapana zvekutaipa. Two, ndatoreswa Bible vakandi swesa. Mumwe wangu Stella nandasara naye anzoti vamuendesa kupi. Ndakubuda. Nditsvagere rimwe basa. Svikanza kana varivo vakambokusunga kuBradley. Fava. Chirega kuita sei kubuda. Ingofava. In 79. 79. Ndobva ndanyara. I listened to my husband. Ndobvadzokera kuchikoro. Tagara. Chinzwe kwane maLancaster talks. Still ndapuwa typewriter. Netumakadzi twangu twe. It was very demoralizing. Lancaster yapera macomrades auya. First team ya Mnangagwa yakabva yasvika. Yakasvikira muno Mutapa. So he demanded to see all the black ladies. Vanga vachisenza ikoma. Vaida kuti linka nemaovetrain ladies. Vatatorwa 2 Mercedes Benz vatana muno Mutapa tobvunzwa zita rako unobva kupi chichi.
vasvika pane mumwe ainzi aitamba chikaradhi. Bosi kudhara times vamwe vaichinja zita kuti makaradhi vapinde muarea yevarungu. Svikanzi wati kudii unonzani? Hani masikano. Masikano? What's that? Svikanzi aiwa ndinonzi musika vanhu. Vatadzoka. So we had the first comrades vechisikana vakatanga kusvika nevarume voiswa mumadepartments. Ndokubva tagara ndopakatanga kuchinja zvinhu. Inini ndichibva ndachinjwa ndabudiswa kuya ndaiswa kutyping pfuna. Uko basa matreya aizara kudai. Legal department. Ndipo ndikatanga kushanda namai Mnangagwa same office 32 vabva kwatekera. Tata kutype basa rawandisa zvokuti pamwe taipedza kuma6 zvaramba kupera. Tagara varungu vakatanga kungobuda vega kutiza papane etimes paita direct confrontation. Varungu vairohwa mumaoffice bagera chaizvo fefe achitora bhegi rakatiza uzomuona futi. Saka varungu vekudepartment kuti vakadzi mumwe wacho ndobva atora leave re30 days. Nyamba atoenda kuEngland haana kudzoka. Takaenda kuEngland na South Africa haana kudzoka. Ono munhu haana kudzoka. Department harina unohedha. Ndipo ndikaappointwa kunohedha that department. At least I had a clue kuti zvinoitwa zvakaenda. I ran that organization through reading. Appraisals, monthly reports zvaitwa ndichiteedzera. Kubva tagara macomrades obva watanga kuzouyawo manje. Little did I know kuti pamacomrades apa vakauya Mnangagwa papa nehama yangu yepadhuze. Akandisiya ndiri grade 1 ndandamushaya but yakandiziva. Saka it was end of year tichita pati ndobva auya pandiri akabata girazi rake. Svikanzi Dauzen akadi kubvunza baba mudiki wangu last ball mababa wangu kokosama akadi ndobva atanga kuseka zvinzi kosama ranga riri demo chairo mukilasi. Vakatombodzidza vese ndikati vese variko kumusha. Ndoenda kumba ndataura baba ndikati baba pane mucomrade akauya but it looks like anoziva sterek about family yedu. Anonzani? John Mawema. Svikanzi ina hapana ndoziva kwaMawema. Svikanzi mwanangu ini kugara kwandiri uko ndiri kuchengeta macomrades vaiti mapoints. Assembly points. Tisiri kubatsira kutsvaga chikafu imwe Salvation Army headquarters pamwe tichibatsira kuti vafide vari mumassembly points. Vanochinja mazita. Maybe ane rimwe zita. Izita rekuhondo. Saka angangoti kuma 12:30 aiuye kuofisi kwangu. Florence, enda kumba unobika sadza. Vaifarira kudya pamwe chete. Macomrades avachauya. So ndaenda kuBelvedere ndobika sadza 1 o'clock wouya neshamwari dzavo wodya. Saka one day ndaenda kumba ndopakauya kamwana akaenda kuhondo akasiya kamwana. Kabva kucrash. Ndione pabhokisi pakanzi Jennifer Kandeya. Ndikati aiwe the name manje raita sei. Baba ndipo akauya ndikati mukomana we andikataura ndokwakandeya. Svikanzi asi hapana mumwe ndiEnwet. Ndikagara naye kwagungwizha kwandikatangira grade 1 kuyakwe. Svikanzi ndinomutora auye kuno. Anobva ndamutaurira ndikati kwanzi nababa ndoda kukuonai. Haana mbonesa. Motikari dzakaenda dzakadunganidzana kumba. Tasvika kumba tikatoona vanhu vakumbundirana Nyamudhara. Aukurukura pakafarwa. Svikanzi kwaireki we proceeded kuenda mabvuku. Kwakagochwa. Takunyazozivana manje. Haana kuzogara Sterek abva aenda kuUK kuno study leave.
Saka ndakadzidza zvakawanda pakauya macomrades. Pane vamugabe vaka requested to see me. Vakatuma inzi vashwiri huru. So I want to meet that lady nemurume wake. Ipapo murume wangu anga auya aenda kuuniversity graduate paakabva kugweru. Anga kuticha paCranbourne Boys. Vandamufonera. Abva auya. We went, we met the president. Vanga vakundiziva. Vatadzokera. Vatagara. Ndobva ndazoendeswa kuUK. Tata kutanga program ye-computerizer manje. Not as much choboro proper computers. Vandamboenda for that program UK ndadzoka. Ndakasenza chinjwa kakawanda. Vazoyowa sekirmai. Pane anonzi Chipanga kana makambomunzwa. Yes. Anga director. Ndobva recommenda kuti ndiende for training. Yema comrades. Margaret Donga akandiseka. She mentioned some of the comrades by train were strict strike and sauta. Skanzi sisi nekukura kwenyu kwamaita munomugona sauta. Ndikati nonzi sauta anoitei. Ndikati kana makazviitawo ndotadzani. Ndobva ndaenda. Sure. Unfortunately ndakarwara patraining but ndakapedza course yangu. Ndobva ndadzotserwa futi administration nemanagement. This time amugabe wangu akumaka mapapers zvimwe zvacho. Okay. Nefuti training. I didn't see any need for me to train zvinhu zvakadaro. But ndangoti ndikini advise yababa wangu chese chaunodzidza you make use of it. Train zvese. But apedza taiswa two ladies vazhinji vanga vari vakomana. Ndo made the cook round. Ndobva ndapedza kubva ndachinjwa department. Ndachinjwa manje. Apo ndipo ndakawana exposure. I had an opportunity to meet the African Union leaders soon after independence of South Africa, 1994. I attended that. Pandikasangana na Nyerere vatondidoma nezita ndakasha kuti vandiziva kupi ndakuenda kuhondo. I had the opportunity, what else? Opportunity ye training I had the opportunity of visiting Chimoyo. Tata mutungamiriri danga Innocent Mugabe. Saka maichimunda pane 12 buses kunochema magamba kuChimoyo. Pane shrine kudotanga kuvakwa. Toda kuti muende security. Kuibasa ungarambe. Kubva ndapinda bhazi reHarare province. Ndakatotengerwa uniform yeZANU-PF because I was not political that time. Comrade mukuru atakapiwa anotitungamirira vanoziva nezvekuChimoyo ndinyasha chikunyatati dai. Ini ndakazointroducwa kuno vanonzi amai Chinangwa. I think it's related to vatongogara. So we went, takasvika paChimoyo, masvingo yakasvika, all provinces dzakasvika dzakazara madzimai. Tosvika paChimoyo, pachiri uswa. Kana wanga usina musodzi inobuda. Pakachemiwa the whole night. Vanhu madzimai vachichema. Vamwe vachiti ndakasiya 4 children havana kudzoka. Madzimai varara vachichema. Zvakandirwadza. Kwakuseni mujuru vachibva vasvika. General anga aripo that time vandai coordinator nawo. Vana ndataura kuti ndipote coordinator nawo. Vazvina vashi. Madzimai vanga auya nemabhazi vanga vasina mapassports. Takangopinda each bus ranga ne list of women, mazita avo nemaadresi nekwavanogara. Ndozvavakapindisa muMozambique izvozvo. Kwakuseni mageneral mazhinji vakauya.
Amjuru vakauya, ana General Chimombe vakauya kuzadresa madzimai vaichema. Madzimai vakabvunza questions obo. Same sina kuprotecta vana. Kuti vana varakaswe sehwiza. Sei vana vakafa nenzara. Iro ivhu riri fatal kudai. Those are the questions aibvunzwa nemadzimai. General Chimombe vaadresa zvikanzi no, ine zvakaitika vachitobva kuchimwe kunotora futi. Tasati well equipped nefuti. Plus zvakangoita all of a sudden. Saka we're not yet really prepared for. And most of them vangasati vatrained. Ndo answer dzatakapiwa nemageneral. Gare gare kwasvika Madzishe, kwasvika Mugabe, kwasvika Chisano, pakaitwa dinner. Ini ndakanzi ndidye nemacommanders nemagenerals. That was a terrible experience. Madzimai vachitaura kunzi apa muona pane huswa takafushira 100. Apa takafushira vakati, apa takafushira pa. Ipapo vamwe havana kana mwana one akadzoka. Pakachemewa. Tapedza. Zvandichiendai kubhuira. Vazvinava zvakandi Maichimunda. Vangotobriefwa naMugabe kuti wekusecretary po neMaichimunda. Saka vanga vakundiziva. Maichimunda vasikana venyava havana kuadresa Chikwinya because indaileyaza neHigh Commission sebasa rangu. Patakasvika nango policy of women from all buses. Kuna High Commission ndobva vaita maphotocopies. Ndobva vandidzotsera. Vandadzotsera bei kumabus drivers. Saka muenda kubeira. Kana masvika kubeira mese hapana anoregedza kupinda mvura. I didn't know why. Ndakasvika kubeira mangopinda muhotel. Ndobva ndageza mandachinja hembe. Andichaziva ndamai chinangwa kana kuti ndinyasha akatuma message. Nditaura Florence aweko. Maichimunda aweko. Ngavapinde musiwo mapinda mamwe madzimai. Ipapo madzimai they were helpless. Vamwe vaikumura hembe kana wafirwa unoibvisa hembe. Shuwa takudzoka kumusha. Tisina kana ini anza kuti vana vakarara pai. Ndobva tazodzoka. Bhazi rakatinesa pakudzoka ndere kwaMutare. Madzimai kwaMutare vaiziva kutenga mabhere mbatya. Vaiziva kuhodha fish dzekutengesa. Vafunga nhamo iri kumba. Obva vatifarara mubeira. Kunohodha zvinhu zvekutengesa. Saka vakazouya zvavo kuti tivasiye ungasina mapassports vaizosvupika. Vatazosumuka mabhazi edu akadungamizana. Sakasvika late pakati peusiku muno muHarare. Ndakatorwa neofisi vakandisiya kuno kumba. And chimwe chandakadzidza futi ndataura nezvetraining yeadministration imwe zvazvo zvataitwa director yaiva Mugabe Mbune. Yakaitwa initiated naChipanga. Ndoma opportunities andakawana. Chambati uyo kudzingwa uyo takasangana kuchechi. Posta izivana kwa Howard, aibva kwa Howard. Anzadzi anga ari main driver pa Howard. Takakurukura. I had opportunity to meet his sister Mai Chambati. Baba vakanga wa minister. Ndakazonditi kuna sister yake uyu ndi Mugabe uyu. Ini nanga ndirichi ngomo. That's the explanation she gave. Saka even up now tunoonana siri kuchechi. So pandakabva kutrain ndataura kuti ndakabva miri yangu isina kubatana. Ndakurwara. I continued working. Vana vangu vachiri vadiki. Ende kuminister Mugabe vasingade kuti ndiretire. Ndakabva ndaona kuti zvanyanya. Zvinozoita worse. Ndikati I think I should rest. Ndobva ndaenda in resignation yangu Bayarambwa. First time ndaita Which year was that? 2000. Okay. Bayarambwa futi kechi3 ndipo akazonza it's okay. And because takakuti muri retire makarwarira muri pabasa.
kana muri pabasa tokumonitor needs enyu, ma problems enyu, we can direct you kuma doctors chichichi. Ngati better iresi. Sizvineyo pandakangoretire ndapanopamba ndakatanga kupika with no medicine with you. Ndakatanga kusimba vana anoregister neUNISA for degree program. Tanga ndakuverenga ndakaconcentrata nechikoro changu ndakaita maachievements angu because mari yanga yakunetsa vana vangu vanga vakuma foreign universities. No, ndakaenda pauniversity ndakanodzidzira ku School of Medicine. Ndakanopinda mu research team, but I think Vasekirmai was behind the influence to join that group. Okay. Because my professors, the way they worked with me, the way they accepted me, nanisina ma A levels for science. But ndaimuka kuseni professor wacho aiti unumuka kuseni 7 o'clock I lecture you usati wabatana nevamwe. Do lecture kwa ndonyoreswa ma test panotanga ma lessons na 8 da join avamwe pharmacy. So I learned a bit of pharmacy, I learned research ma African diseases. Ndakadzidza zvakawanda wanda. I got my certificate. Ndobva I left for Botswana kumbonotsvaka basa because mwana wangu anga kuvhitsi kuuniversity, mumwe anga kuUNAM Namibia, mafees anga kunetsa trillion yakutonga. Ndakati hapana kwandoenda, but ndakapuwa munda. Saka I left my portion chinomirirai vanhu vanozokupegirai. Ndakumboita kuti vana vaende kuchikoro. Ati I'll come back. Ndadzoka when I try to follow it up, pegging yanga yatoitwa and so forth. But the Ministry of Lands vakandifonera vakati akwanira imwe plus kubhindura. Kudhuze neUglendow, pakati peBhindura neUglendow, ende munoiona. So I went there zvikanzi hapana chiri kufamba papurazi pavo. SeWest chene munotora chitupa chemunhu atikapa offer letter anogara muBhindura. Tidzime tipe inini or a new offer letter. So I went, I did everything zvavanganditaurira. Muridzi offer letter akaramba nechitupa chake. So I couldn't argue. Ndobva ndangozvisiya mandadzoka. So ndo story yangu yehondo. Andiriga. Takashanda zvakawanda, takarohwa, takabika, takaita sei. Pairegistiswa macomrades kuti waone madimob. Nanda kushanda, aiwa, it was much later, nanda kushanda na Innocent Mugabe. Pane mucomrade akandispota. I think I operated kuma Central, which cards, ainzi Tarsai. But because anga sino chikoro aita basa rokubikira sadza chi machef. Ndakanaona Mugabe. Akati amai she worked very hard. Vakachengeta sterek mundwa. She qualifies kunoita sei kunoregister and nacho chifomu ndakatofila ndakachima office chakadhindwa, but I never showed any interest. Pakazonzi ana chimbwido muregister first time ndopakafa mai vangu. I never went. Because I didn't see any need nezvinhu zvakapfuura. This time pazvazonzi re-register futi. Ndakatadza when I was in hospital nesugar neBP. So I just thought kuti participation yangu nemurume wangu it was worth it. Yes. It was worth it. Yes. It needs all history. Yes. Because we spend most of our time trimsangu tikazopinda 79 mutauni. Saka vanhu vazhinji vanga vasingatinzwisise. We never told vanhu vashoma vanoziva what we did. But some comrades vanoziva, they supported it, they agreed with it. Ndo zvaningati zvatakaita our participation. Thank you very much. That was Florence's footsteps from Howard to Madziva, from Madziva to Zhombe, from Zhombe to Harare, from Harare to save in a new Zimbabwe, the Zimbabwean
government. We cannot add more, we cannot subtract anything, but this is a story that your children, your grandchildren, and Zimbabweans will always cherish. Kana muchiona chirongwa chinechi, muchidawo zvakare kusiya nhoroondo yenyu, tibatei panhamba dziri kubuda pazasapo. Tinoronga toya ikoko. On behalf of our technical crew, producer of this program, Frengwe Sere, my name is Robert Tapmane. Keep watching the program, The Forgotten Veterans. For now, it's bye-bye.
taigara mumakomo mumakomo yevondo aiwa taimanya takabatesa Zimbabwe vakomana vasikana magorila mumakomo aiwa taimanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.